Alright, Ndinga ngoti nzira dzaitwa kare pakurorana. Saka zvadaro mazodanana maigona kuenda kumukoma wemusikana kana kuna tete wemusikana mutaurirana kuti ovataurira kuti tete ndiye mukomana wandadana nayo iye achitaurawo kuti muzukuru wenyu zvechokwadi ndiri kumuda kana achida kuroorana maipana dzataiti nhumbi waigona kutaisona kana kaindike chifi chaiko kekuti ndakuda Iyo wana uchimwe chinhu chake chaanokupa mosiya kuna tete. Mugara makadaro kusvika mazuva enyu ekuroorana kana akwana tete vanenge vachizviziva wozotaurira vabereki vako kuti tata akuda kuroorwa madaro mukomana wowisa munyai wake wopinda mumba woroora Kare kwangu ni kutizira, kugarira, kugana. Ni kutizira mkumbo. Alright. Muka wasa kunduzo kuti chishi nonziri singabira? Mingata angu sekunzwa ukwa ndaita. Musengabere. Kwa inzi sejino izi ndo sanga na angu na mrombezo angu. Vandi chivao, vandi farirao. Vubva vatongo nditakura neni pamafudzi kuenda neni kumba kwavo. Itato ndo takutogara semukadzi nechi. Inimi chero musina kuti vasina kana chavakudzai vega zvangofunga musoro mavo. Ipapo hangu handina kuzenge ndanyatsobvunza zvangu asi ndokanzwisisa wakandakangoitawo. Nechikumbiro chimokwasa kundiexplainera kuti chii chinonzi kuzvarira. Kuzvarira kuti tombotisenge kuri kumamisha. Mwana wekuti anongozvarwa akubva ari mudiki achingonzi hawani kuine umwe murume angu kuti mamwe mukomana achamuroora anonoroorwa panhengi apo baba vake ndovanenge vakatopiwa zvinhu kare mwana achiri mudiki pamwe mbudzi kana mombe kana vakapiwa kana masaga echibage kunzi tinoda mwana uyu saka mwana iye anenge akatozvarirwa achinzi anongozoenda ipapo pamusha ipapo mukadzi weipapo Saka gogo munotaura kuti kudhara vanhu vaitotamba vese but hapana vanhu sezvakuitwa kuno zvokuti mwana anorohwa sini manda munhu atodyirwa chimanda mwana aitodyirwa chimanda wochimanda ndochinoratidza kuti munhu anga ari manda vaitoungana vabereki modya chimanda kana ari musikana oda kunochata uya tenda atonekerika
aí tu obis rua esse embuzichi papo acuna me coma na ebata ish acuna ora isso me a acuna acuna chegou aí com o sino a chacare só sirna chegou aí com o sino mona no tizira sata rorua saca aí saí com a cara em tudo tango shirait mona chegou aí com o sino ini saca todo o meira andi cana o tindi se sanangura andi si e neguti dinozgo a chita andi kana mkomana nemusikana kana vakadanana kana vasati vaita bonde vese havasikudanana vanotoda kudanana nekunge vashandisa bonde zvinesa ayo takati tisingadaro kare pamakakure migogo vanhu vaitozoita bonde vamatororana uye zvichitongonetsa kuti ha zvinotangika sei zvinonongosiya vanhu vevarume nemunhu wemusikana hapana paungaite simba ukaita sei asi zvaitonetsa kusvika mazozivana kare like vanoita zviri formal either itanga chikona chete kana kuti asi aitanga informal any of the parents but izvezvi zvinowadays seems like mubereki anotozozvunza kana patwendi nguva kuti munhu atororwa chi asi zvinhu zviri formal ndechipi zvamunoona imi zvino zvakanaka kurorana kwekare kana kuti kurorana kwechimanjemanje ini hangu ndingangoti zvine paviri kuti nzira yekuroorana kwakudhara dzimwe dzacho dzakanaka dzimwe dzachowo hadzindiitiri kuroorana kwamazuva ano kumwe kwacho kwakanaka kumwe kwacho hakundiitiri kwamazuva ano kunondiitira ndekwekuti kana ndasanganawo namurombedzi wangu takurukurawo tawirirana voyewo ndibvisirawo chipfuma ionobvisawo mari kuvabereki vangu toya togarisanawo zvakanaka pasina kunetsana ndingangoti hangu iyoyo ndoinzira yandinofarira yaiye zvino vamwe vazhinji vari kuita zvokutizira zvekubika mapoto kudhara nzira yandinofarira hangu yekudhara vamwe vairoodza vana kuti sezvinezvi ndaita hangu tanya wangu ndongo pamwana kuti ndatorodza kutopa mwana ayo yaindiitiri zvakanaka zvayo aindiitiri asi pamachanjira avaiita kudhara ndo anondifadza but kare nguva iyi yekutizira yange iripo saka ukutaura kuti kutizira kaita vanhu kare kwankuri nani kutizira kuri kuita vanhu iko zvino kwakuri nani pakuti unotanga warima zvei wozopiwa mukadzi wako zvino avapa vanongotizira chi pasina mari usati wabvisa kana sendi gogo chimhondudza imimi kuti pakubvisa pfuma apa zvasitisiyana here nekubvisisa vanhu pfuma iko zvino mwana atada kuroorwa mabvisiro ari kuitwa pfuma aiko zvino neaiitwa kare pane musiyano here aiwa zvenda iwewe kana mwana musikana wasangana kuti murume wakabvise pfuma ka ndiunongo isingadii mukomana anoda kubvisa pfuma norudo rwake dakunorora mukadzi wangu wandakaita se wandakatorwa wandakatora ndo zvavaita kudhara aitouya nevabereki vake voungana mumba vachipuhwa pfuma vachidi vachifara vachiombera inova mazano ukamutarira anobva kutuka unzwanzi sendinosenza muuset ukamutsura kuti nai mwanangu unonzwanzi mura amai vangu hatichatsura mazano hatichatsura mun ndingangoti ini nehangu semaonero angu musiyano uripo hongu nenyaya sei ndichiti musiyano uripo kudhara vabereki vairoodza vana vasingachaji mari dzakawanda vachiita kuumbiridza chi ukama nemba yemwana neugaro hwemwana hwakanaka manje iye zvino mazuva ano vabereki vazhinji takukoshesa mari kupfuura magariro echi emwana neukama hwemwana nemurume wake ndo plastic kudhara vaichaja zvakanga kusiri kuomeserana iye zvino takuchaja zviya zvinenge kakuita kakuomeserana kunge ndiri kutengesa mwana musiyano uripo hapo pakuroorana kwaiko zvinezvi ka kune zvazvikanakirawo because vanhu vaakuroorana nekudanana nekuwirirana kana vadanana vawirirana vanogona kungoroorana
asi kudhara vamwe vana vakanga vachidzvanyidzirwa vachimanikidzirwa kuenda pamisha yavanenge vasingadi kana vabereki vakangobvumirana kana vakangowirirana and plus karewo futi vairora vacho zviri pamutemo senge nenzira yekukumbira vakanga vachinyatsorora mazuva ano vashoma vakuenda kunobvisa pfuma vakungokosha kungotora nogarisana saka kare pane zvanga zvakanakirawo iko zvino zvipane zvazvikanakirawo zvekare zvakanyanyonaka ndezvekuti zvekukumbira because munhu airora mukadzi ari kumba kwavabereki ozobva ikoko achifambisa negwaro rakanaka achizonoperekedzwa naatete ndokunzi akakumbira mukadzi wake zvanga zvakanaka.